sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa uye dzakanetsa mazuva adarika aya. Nyaya yekutanga ndeyababa vakabuda vachamuaudio ndokuhwereketa vachitaura kuti iwe murume iwe watora manoodles emwana wangu wandakazvara nemwana wangu zvokwadi ndikaenda kumakope kunotusa birth certificate. Mwana ndokunyorwa kunzi Veronica chimusoro pabirthday apa. Ine sei nemu yangu zvakare mwana ndokumurera kubva rushii kusvika asvika grade 1 kusvika asvika grade 7 kusvika aenda form 1 kusvika aenda form 4 kana akafoira akanyorera zvakare kana akaenda A-level akaenda A-level kana akaenda university akaenda zvakare university. Who are you iwe chimuti to send me manoodles emwana wangu? Indio chiganyo uyu chimuti wakazenge otora manoodles naVeronica. Asi kuti munhu wakatorwa manoodles unotonzi Veronica iyi zita randaisa mumusoro mangu. Zvokwadi ndikura nhema chimuti John otorwa kana kuti ondotora manoodles ana Veronica chimusoro. Zvokwadi atora manoodles aya ochitsvaga nhamba dzababa vaVeronica mufoni maVeronica ochiti inini nda kukufikisa ndotumira manoodles kufoni nhamba WhatsApp iye kana kuti mugroup rina baba Veronica. Kuzvidi zvokwadi chimusoro John, what were you thinking when you did that? We understand kuti when love is being sparkled and sparkling, zvokwadi mabutterfly anoita kuti dzingwa usanyatsa kufunga zvakanaka. Asi tichiri ipapo zvaita kuti usange kufunga zvakanaka ka zvochisaitwa ndezvekuti asi kuti imwe gender chichaange yafunga musi uyu kuti ati ada kufikisa Veronica here uri Veronica anga amuramba here ndokubva ati da kukufikisa ndochisa manoodles ako mugroup. I'm like, what were you thinking John? John siwe kumedzwa nehove zvokwadi wakadungwa nehove asi pfungwa dzakupa wakabuda mukati megungwa reNiniva. Pfungwa dzako dzakatobuda dzadharanganika iye John chimuti uyu wakata izvo. Handisi kuti vana John vose ndinova John uyu wakasvipa asi wakasvipa pfungwa dzake dzamaniwa nehove kubva muJorodhani. Muona manje ndokuti kuna baba vave ndandiri kutumire zvinhu izvi. Baba akati aiwazve iwe ndandokura nhema iwe John chimusoro chimuti zvondotoita ndezvokuti iwe wati pandakazvara iwe ndotopaona kuzvidi zvokwadi ndamwari kuti zvidi. Alright, iwe kana wafunga ndakufikisa ina ndichapedzerana naVeronica chimusoro wangu uyu. Ine zvondoita ndoda kupedzerana newe John chimuti. Zvondotoita futi ndezvokuti kana iwe potse tati tagara uyu Veronica uyu iwe uchamutora kana wanga une mukadzi mumwe iye Veronica uchaita wepiri. Kana une vakadzi vaviri Veronica uchaita wetatu. Kana une vashanu Veronica uchaita wechi6. Kana une 10 Veronica uchaita we11 nekuti wongoda kuzama kuita sei apa. Zvokwadi wati nyika yese ione iwe pawakadla neni including baba sikono nditi nesei nazvo manje. So most of the people ndofunga wakakadzi kuti which father is this who can stand for his daughter to this level? Vamwe vakati father of the year, because if we don't have Veronica as a father in this world, what can you have? Nekuti wana John what was the motive behind yekusanda manoodles kugroup rina baba vaVeronica waakanga apedza naye? Saka waida kuzama kuti vadii zvino baba vaVeronica vakati aiwa indoda address ndotipedzerana newe iwo wokuti iwo wakandimhura wakandizvidza kusvika level rokuti ndione mwana wangu wanikazvara saka uchitomudhura no yafa yakaloda kuna John chimuti ukuda kuti tizokuti uchadzokerwa undoshambira zvakare muNiniva here undobudira ari kwaMukovise. We don't know nekuti wakanga afunga kuti wagona zikambeiti wasvodedza Veronica. Ona manje andikati iwe John chimutiwe saka vanondudza kuti pamaitora namanoodles aya mainaki kwamese muchitora muri vaviri, but after that manetsana woti ndakufikisa ndida kuti baba wako iwe Veronica vaona manoodles. I don't understand you, John. You see, John, you confuse me with all my heart and the entireless and the veins and also the socks, because I wasn't thinking like Johnny, sure, Johnny, why would you do that? I don't know. So just a target. Charge vapote tapanye piri yekuti. Kune musikana unonzi unoita zvekuita makeup artist. Ina vaslep indasika vasino kuti ndeve ku Instagram.
vari kutrenda kutakwa chikuta kudai slay queen voti zvokwadi why would some ladies go in my DMs a boyfriend and start texting like hoi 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 varimo mukati muya when they start to say hoi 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 yeah they will be sending manudusa kai mukati medm inbox yemukomana wangu. Know your places, know your boyfriends, know someone is taken, know there is no vacancy, know there is no place for you. You are mopechocho. Shata. Don't vote slay queen. Which is very good to tell people that no, take clearance of my men. Some people have the guts of going on live stream and start talking about that. It depends with your personality and also what you think. Some people who are like that, sometimes it's very, very, very difficult to go and claim him. Because there is no claimation of the persons and the person. Even the people who are married, sometimes it's difficult to even claim them. Because when you claim them, tomorrow we'll see them with dockers. Saka, that's the main problem with these genders, both in the Israelites and also your vakalamchiru pakati. Ndodambudziko iroro kuti unotambudzika kuti womuclaima sei the next moment you claim the person unokuitira maboribodo mwana manje. Saka ava slay queen voclaima vapedza kuclaima paya vochitaura even kuti iwe nyasha iwe zvokwadi ndinokuita muembaraso ndapedza kuita muembaraso stop sending manudos ako kumukomana wangu nekuti zvavakuita zvinotonyanya indinenge ndichiona manudos ako ekuti kwese. So my man is loyal. Then ndimuslay queen avandanzwa vanoita zvemakeup artist. Me, I don't know where exactly she does this makeup. Maybe she is a blogger. I have no idea. Ndatakamona nhasi. Asapedza kudero. Zvisineiwo, these avenues, streets are very, very, very brutal. I don't know kuti mukomana uyu waslay queen wazonge wawanosipote wanani. How? I have no idea. Nekuti uslay queen paakaposta hana kutoposta picture waingotara ari iyi. Saka kuda mwana vaimuziva kuti mukomana kunonzani. Kuda kutosoma game kuti shamwari ungamumukilema painternet ka but we know all the games zvanenge aita kuseriku. Iwo claima but kuseriku une usina iyi. Wabuda ati uchidhidha mukati megungwa reblue in swimming pool. Muchitubu zvokwadi mvura ichifashira kuti urimo mukati muya iye chokoniya achitapirwa nemusikana waye achitaura. Asi musikana akanga akasimbira akapfeka dress yake vachitaura nyaya zvikanzi nevamwe zvakare uyu ndiye mukomana wamakeup artist uyu wasipotiwa nhasi uchiita mutandaro nechi an identified lady wana manje. Asi zuro ndizuro iwe wakanga watanzi unoita manuduso team mukomana wangu mukomana same person waita defend ndiye nhasi waonekwa zvakare uchifafaidzwa nechitubu cherudo uripo pakona pepe vakaenda pasi pechi iye pemisasa paekera iyo miheji yekuti asachabayiwa zvanga zvakanaka singamboiti where exactly the way I don't know but vanhu vangosenda just to fix the lady. Sometimes pamwe vanhu vanga vasikadi kutumira asi just to fix you after waita zvanenge waita zvizvo vanobva vaita sei hino nhai mwari vanhu vofarirepi zvokwadi wofarira muberere here nekuti mwe munhu ogona ngokuona akuona ngoti ini ndingoti ndinoda kufikisa kadi. Saka now people were saying kuti hino iwe waklema chirega zvaichitika uchazvifambisa sei. Tochibva ipapo toenda zvakare pakuti atikura nhema SirWicknell zvakare vakazobuda vachiita zvavaiposta handisi kuti ipati yane vangu vainda ndobva vachibudisa vasikana vanga variko maslay vachiwati I'm not so sure kuti right now vari kunzvimbo inonzi chii asi vairatidza kuti vari kumafure manyoro vachibudisa mabhikina fasi evanhu. Ndobva ndofunga vanhu vatora mascreenshot ndokunda kunani kune mudzimai waSirWicknell ukoti do you see what's happening right now? Your man is busy Instagramming nanhingi and also your man is being danced with now what's mine. Zvikanzi namukadzi wane waSirWicknell leave me alone, he's doing his own thing, I'll also do my own thing. Ndo response vakapuwa kuzoti ichavaitira zvakanaka here kana kuti kwete.
toenda pane nhau yamunhu Passion Java vakabuda vachitegwa zvingambeti vaikaita touya uya vaita, which is very good. Asi mageto iti nevanhu vasiri mageto icho vanga vakasangana vachitevera vachimanyira macoca-cola vachimanyira kuda kwaikushwa I wasn't there, I don't know. But now zvazvangunzi unfocused youth mona machi then vamwe vakazoti wodai kai mimi izvozvi munhu wanga kurya fork and knife asi iwo mangu ndiwo uri kunzi isu tinodla some the first mungona zvikuitika. Vamwe vakatanga kushoda vakati unobvaona kuti gender irakaoma ipapapo ndo panonzi madzimai anoda mari kwemi muri kumanyirei muchimanya mustreet. Sometimes maybe they are supporting, we don't know. Maybe it's love, we don't know. Maybe it's also money, we all don't know as well. Maona manje hazvina kushata. So then yekupedzisira ndengoJuliet ranetsa singamboiti mumastreet remudzimai wakabuda ari kuAmerica. Imanekana Juliet iyi ndikati sevanhu vari kuzhe kwenyika kana wakambogara kuzhe kwenyika chaiko koko kunonzi kuchando kuzasi kwacho koko, you definitely notice kuti some of the things when you see them they are not very alarming. You see and bruise or browse uchingoinda zvako uchikuvara uchiinda because like you are not interested in actually digging deep, because that's kind of like normalcy of some of the things that are worn kuzheko kuko. But manje I'm not also saying kuti vamwana siri kuzheko kuko they were not alarmed. I'm just saying from what I have discovered. Techinda panauye kuti vamwe vanhu vambosta deep. I'm not so sure kuti pakaitwa live stream here, but asi kuti Burkina Faso yemunhu uyu vanhu vakazoiona sei uku nekuti mapicture mazhinji akachibuda akaita nechidhla chake zvakanaka zvakabuda zvakadiro zvikatenda. Asi uku kunhasingeni kwazinge kobudiswawo nevamwe vanhu vakasiyana. I'm not so sure. Asi ndongande kuti dress iri ranetsa singamboiti mumastreets. Ndozvandokwanisa kutaura izvozvo. Which function was this? I'm not so sure. The theme yange iri yechi. Sometimes vamwe ma functions ekunzi unongo wakangopfeka chishashiko chekumusoro nechishashiko chekuzasi with nothing. Function hatibazivi vanhu vekuzhe kwenyika vanoita zvinhu zvakasiyana. Maybe in zim mafunction akaita saiwo hakuna. Again, I am not disclaimer hombe. I'm not saying kuti veikoko vanenge vachitendera nazvo zvitendo zvosiyana. Vamwe vanenge vachitendera nazvo ngosikatendera nazvo. But panguva iyi kuratidza kuti ndofunga ngaitoriwo function iri unique. So ndozvandokwanisa kutaura izvozvo. Ndichakubata zvakaipa chikambi zvinotevera.